Halo. Aiwa, iwo chenda non collector rent kuimba yangu yeku Meboreni. Ndemhaka yekuti nhasi ndiri pamba, nhasi ndiri kufamba zuva rese ndiri pamba. Wow. Mother, I'm not even happy. And do we mother? I'm not even happy. Indoda kumvunza inini mother, ndoda kunzwisisa. Pay yangu handisikunza yakakwana here naye mother. Mwedzi pauri kupera handisikukupa pay yangu zvakanaka here naye mother. Naiwa shugeti. Izvozvo muri kuona ndiri kubva kubasa mother. Muri kuona ndiri kubva mother. Ndiri kubva kubasa mother. Shugeta, taurira pasi. Ndasvika kuseri kwandiri kugara uko. Vanhu vamuri kundigarisa navo. Kusvika toilet yese akumana kuita kunge yepambare. Madoti. Ndozvavari vanhu vari kuseri koko. Chiko. Vane uchapa husingamboiti fange mai Ana. Vane uchapa husingamboiti. Ndandagara hangu ndoda kuchinja kwari kugareko. Kosi kaliba yemunhu wauri zvauriyo hautodi kuseruka. Ndoita seko. Ndoenda kupi maji mukandichinja. Unenge wakushandisa toilet yangu mukati then ndenda kutochinja bedroom kwako unenge wakutoyatishirana mukati momo. Ningirini Ana. Mother. Manyai kunotoni. Nebasa rako remubhengi hazvidi ndichada kubvisa kuseri kwako. Monei yena ari pajuti. Ijuliet. Konga akline kamutoilet. Hapo ari kumusha. Saka Juliet kana ari kumusha imutedza kuclean mutoilet. Ndipa kuti Juliet ndiye ari kuita inini handisikandipo. Saka uyu nezvaari izvi. Omi shedza vamwe maroja. Inde munopenga here imi. But ndepa Juliet ka hapana nogona kupaisa kafata. Then. Garei pasi. Kana uri muyadhi memunhu usina panoti pako zvandataura ndo zvamuita garei pasi. But my meetings moita muchaitawo mapupi kwete pese mongoti date. Ibva pano. Aiwa ina ndinyengerera kugara pano emudhawo. Panija Janesa. Ko naimi. Ko chii chiri kuitika kutoilet kuseri uko musina clean mutoilet. Kaliba yemunhu uyu. Kaliba muchimuona kudai so. Kuti mupinza mutoilet muri madoti. Jana asiya toilet yakati. Isusu mabranda aya vanotoziva usmartness. Icho uri kundinongezera ndichimanje. Iweka unosiya. Ndanditi na flash pese kwa ndano trap branda yangu flash. Ana tichasangana kumba. Imosha here kuti sometimes ndinoja chikangano hama ndinobva ndakangana. Awachikada duwe ndindokuachira zvese tokira. Landlord vabvunza nyaya yekuti mutoilet maflash kwa hiyo. Imagine. Nyaya dzemba menyati neinadzo. Ndofunga ndakatombokuudza kuti ndichakukwapaidzeo. Panapa basi wamba pako reloja. Ende ndionodza landlord zvisiri zvongocho kuti murume wako apinda mutoilet wamona achipinda. Domestic violence. Kana ari muningino wangu akabva kumusha apinda mutoilet akasa flash. Muningino yabva kumusha. Yes, yeah. Ndine muningino wangu akati chine vanhu panapa inandidiva ndisaka magetsi nemvura zvikupera. Aiwa asikugara mba menyu muningino wangu ari kugara mba mangu I pay rent panapa. Zvakafanana newe ukagara pachest akagara pasi who are you panapa? Who are you? Vari kuti choshamisa pauri chii unoita motikari 15 uchiloja 1. But isheza muningino wako. Senzeni makutaura pana shugita zvimwe uya anoshanda mubhengi rombozvidai ise motikari nyande mutoilet ngatipotaura nyaya izvi. Mungade kuzviedza seti munhu anoshanda mubhengi. Ndasvika toilet chitenge kumbari. Oh ya saka imosha kuti tinoshanda mumagarden. Mwana zviedza zemuna ndichando iwe ndichando kuchinja wenda uko. Pinda uko. Uya. Kama meeting muchidzima umafoni yenyu. Mama, ndiye muningina wangu yanonzi Senzeni. Ndiye akabva kumusha. Senzeni. Haunobva wambopindawo mutoilet kwasa flash. Flash achi. Asi anogona kunge arienda wekumamusha uko anogona kusiya pese pese. Mirani kudze imba ndapinda ndaona mune rimwe rebrown ranga ririmo. Mamusina kungoti. Ndiro raunosimboita rediya. Mamune rebrown ranga rakakura kudai. Ndo vana ngosvaonga ngochetawo. Ipai pano mazitujane vanhu. Ipai bana.
munototaura neni zvakanaka ndiri seni zvangu itondudzai mushi otherwise handisumuke pano asi izvo ari kutaura ini rangu rinochinja makarasi ndawa ndinoja balanced diet gara pasi inguva yekuti tichiudza landlord kuti panapa tikubhadhira rent sit down tikubhadhira rent hatisi kugara mahara panapa landlord vanofanira kutipa respect nekuti roja wanira pacomplain hazvinoti isusu tiri wrong tikatsvaga kumwe kwekutogara amutsare zinonesa ipapa paanogona kunge ari asetera paasiripo ari kuda kutipa mhosva isusu ende zviri kuitika kungoti hatisi kuzviona ya tiri kuziona imimi muku uyu chero mukamutora muloja wenyu muri kufarira uyu chero akaitira menyu imomomo zichanosangana kumasuweji kumasuweji akuselekte ese anongosangana panzvimbo 1 taura zvakufunga amboti ndidokta ndiani ndisaka ndikudza kuti une dzungu iwewe usapotochiya kumameetings isusu tisina varunoya kuno kuti mundidzikamire bosi makagara pamusha wangu handiti saka kana ndakushedza ndinoda kuti ndikutongei nyaya ndeyekutoilet shugeta ari kukomblena kuti toilet mukuisa tsvina mune utsvina mukuita uchapa mutoilet nekaliba yake nezvaari hazvidi kuseri uko ndichamuchinja mogara imomo kuseri kokoko ndikuroti mukline kuseri mutorei zvenyu asi zichabvujunuka tichazoona zichabuda pachena hapana icho chichagarira imhosva here kuti ndiye anogeza kuna mari ojesu ari imhosva here kuti ndiye mukwimba imhosva yamari chete asi muchazoona imhosva ndakudza tisasumuke tataurira tichapopotera tiri kusingita panapa makutani nandachachataura aiwa simbonyarara atitogara kuimba ichirugio ndokumbira kuti inini ndakushandisa toilet yenyu mukati because inini bedroom yangu iri kuseri madha wakanganiswa nemaroje panapa ndikutunzwa kunyara ini mune handitoda kana kubhadharire ndinoda kuti ubve kuseri uye mangu ugare mangu unorara mangu unorara mangu asa kutobhadharire unorara mangu mangu ndopinda mini mangu ukutaurira nakachikuru upenyu hwawomo hauderi upinda mberi mangu ayo upenyu hwawomo kuita landlord but haikeri nemutoilet zvayo aiwa unopinda mangu usakunetsa haudi kana kuseri kune vanhu vane muchina nekuuauneuneee zvishura rege ndimboenda basi mosimoya shugeta upenyu ndo kungobatsirana naye